VP Chiwenga to investigate Mnangagwa over suspected murder of top military generals. Azviperi mushe panapa pane nhau yabuditsiwa yatiri kubuda ichiona panapa bepa nhau rezimba zvinzi aiwa VP Chiwenga aiwa vada kumboona kuti zvii zviri kumboitika kuti mageneral ake kana maallies ake ari kungofa zvisina kana tsarukano. Saka rambira masvika mudanyogwa panapa totibva subscribe like or turn on the bell icon tipinda panapa muna umwe gomuchinzi. The suspicious deaths of several generals who played pivotal roles in elevating Mnangagwa to power should serve as a stark warning to Chiwenga. In this context, Chiwenga's current approach, marked by silence and caution, appears dangerously naive. Mnangagwa is not a leader who respects diplomatic or subtly. He is a man who thrives on fear and force. To continue this soft approach is to play directly into Mnangagwa's hands, allowing him to tighten his grip on power while systematically dismantling any opposition. The time has come for Chiwenga to confront Mnangagwa head on. The Vice President must recognize that Mnangagwa is not an immortal ruler, nor is he a divine figure beyond reproach. He is a man who has time and again demonstrated his willingness to crush those who oppose his family's ambitions. Allowing Mnangagwa to continue unchecked is not only dangerous for Chiwenga but for Zimbabwe as a whole. Panapa ndoyo nyaya tiri kuona panapa tikuchiridza zvinzi nyara kwakaita General Chiwenga panapa kunounza suspicions many and a lot of questions vachiona kuti Chiwenga ari kumbofungei nekuda kwemageneral ake kuti maallies ake ari kungofa zvisina kana kana zvisiri kana kuzikanwa nani. Panapa tiri kuona bepa nhau rino rezim riri kuya tichiencourage kuti aiwa Chiwenga ari kufanira kuita a move kuti anyatso kuona kuti zvii zviri kuitika kuti againe his power yatiri kuona kuti it is now diminishing. He is now losing political power. He is now losing political influence. Kuti zemafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi. Enda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.